Amen, Prophet. Baba vake vanga vari vapenyu here? Musi Kusununguka Ashley ndo washaya baba wacho. Makadi mama. Simba Prophet Makadiku. Aha, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda Prophet. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5. Matichi? Mune vana vangani mama? 5 Prophet. Now listen to me mama. Ndoda kuti nditaure nemi pamusoro pevana venyu. Amen, Prophet. Nokuti ndokune dambudziko renyu. Amen, amen. Asi ndisati naenda kuvana pane nyaya iri kundinetsa, batai chifuva chenyu. Ndiri kuoneswa moyo wenyu unokurwadzai. Ndizvozvo Prophet. Ndingangoti moyo wenyu unokurwadzai zvakanyanya. Chokwadi Prophet. Saka ndoda kutanga ndatora skani kuti ndione kuti moyo ichi chiri kuita. Torai. Are you sure? Torai Prophet. I am the doctor of prophecy. Prophet. Isairi kokoi baba. Ana nyiri kurova mama. Zvakanyanya. Now inzwa nyaya iri pano. Ndatarisa moyo wenyu kuti zvizvi zviri kuitika pauri. Ndokubva ndanooneswa ini paine mwana unonzi Ashley. Mwana wangu last born Prophet. Ashley Kimberly. Prophet ndizvozvo. But Ashley Kimberly makamusununguka. Amen, Prophet. Baba vake vanga vari vapenyu here? Musi Kusununguka Ashley ndo washaya baba wacho. Now ndiri kuoneswa ndo pamakabva matanga kurwadziwa nemoyo. Amen, Prophet. Kureva kuti skani yandidzorera ipapo. Amen, Prophet. Why is it that I'm seeing 2011 in July? Amen, Prophet. Now I am looking in the realm of the spirit now, mama. Ndoda kuti muchengetedzwe nyasha dziwanzwe pamuri. Tinotenda Prophet. Nekuti ndiri kuoneswa paine dambudziko riri mumba menyu. Amen, Prophet. Ndaoneswa kwenyu kumba vanhu vari kupera kufa. Amen, Prophet. Ndufu dzichiitika asina sarukano. Amen, Prophet. Pane mumwe wandiri kuona uyu musikana akashaika. Amen, Prophet. Is it 2005? In August. Amen. Now ndokubva ndapinda muna January. Amen. Where is your father? Baba ngoga vavashaya within 4 months. Musi wani? Musi wa 1 January. Iri birthday ravo. Birthday ravo. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, namo dzakakumamoterai. Amen, Prophet. But dzinoperera pano. I want to know tenda ngadzipere Prophet. Wese ane zvinoremera zvaperera pano nezita raJesu. Amen, Prophet. Ridza mururutinzwe. Wherever you are, receive your healing. Ane nyaya dzakamurwadza ngadzipore nezita raJesu. Zvese zvinorema nyaradzwa nemweya waMwari. Now iko zvine zvaanonzi blessing ndiani mama? First born yangu. But ndiri kuoneswa ari kuSouth Africa. Amen, Prophet. Dambudziko riripo inyaya dzemari. Amen, Prophet. Nokuti ndiri kuoneswa murume wakana kubvisa mari. Amen. But anosenza kumamaine. Achishandira varungu. But ane nguva yaanoronga kuya kuzorora. Towards Christmas. Zvobva zvatsakatika. Ndanzi naJehovha mombe dziuye nezita raJesu. Prophet, are you sure you want a testimony? Huh? I'm sure. Zvakuitikira pana panasi. Pane voice rangotanga kutaura ndichitaura nemi. Rekati ko uyu muri kumuprofitirei ko uyu sei muri kutaura naye. Mama mpofu, who is mama mpofu? Pane vamakambodzwa iri vanonzi mama mpofu. Mama mpofu. Vana vangu ndine vanhu vangu vari kwampofu. Kwampofu. Mwacho aripo panapa. Gawe.